mande pachkoro, baba mande papiro, baba mande pachkoro, baba mande papiro. Baba mande. Basa rekutengesa mota iri vakabhodita here. Ine munorigona here basa ramuri kudai. Hai, ini nangu bosika. Indakatongozvarwa ndiri salesman. Ndinopedza baba. Hai, nini boss panyaya dzekutengesa mota dzeusalesman. Ndinomira inini. Sedhimoni rikusaiza mufundisi munyowani pachechi. Noida mutesta kuti akasimba sei. Ndopedza inini. Shuwa here baba madepo. Even pana nditori kuchikoro chaicho. Nditori ECD. Ndaitonetsa kuchikoro ikoko. Kusvika principal wepapo ati wemufana wakaipa muendese kuadmin. Ndakatosvika ndakatoita boss waadmin ka ndichibva kuECD. Ndakatanga kudistributira vanhu porridge mukaka. Saka kana makadaro ka muchigona kudarwa. Matotanga basa chitotanga kushanda baba madepo. Mirai muone boss zvandichaita panapa. Pachagara pasina kana mota panapa. Ndichitengesa motikari. So pamota yese yamunenge muchitengesa pakasi panapa. Munenge muchiwana commission ye 2%. Thank you boss. Thank you boss. Ndinotenda. Ndinotenda. Rega ndotanga kutotengesa mota dzenyu boss. Saka rikationa kuti munoshanda sei. Asi mfana mandevu akaona basa pakasewero. Okay, rega ndimbosvika papa ndimboona kuti zvizviri kuitika zvizviri kutora action. Young man mandevu. Uita seko mfana wangu. Ndini salesman wepanapa sekuru. Ndini kutengesa motikari dzepanapa. Inga makorokoto. Saka vakutokwanisa kuzvitengerawo zvaunoda. Waona basa kawakusenza. Ndo zvinodiwa young man. Manje wafana mimi. Ndimi ka munoshanda necommission ka So rega ndimbokupuromota muzukuru. Ndikuda motikari iyo irapo imari ko mota iyoyo. Iyo mota inoita 12,000. 12,000 chete. Yakachipa. Koma specs aya anoita seko yemota iyoyo. Akamira sei young man? Motikari iyoyo inofamba iyoyo ine gearbox iri pasi pemvura. Top speed baba 680 km/h. Ende chakanakira kuti motikari unogona kurara kana wadhakwa. Ungoiudza kuti uda kuenda pakati. Inosvika ipapo faster. Okay. Inga yakachenjera motikari. So ndoda kumboro test drive muzukuru. Ndimbofila mota ndinzwa kuti haufa. Sandabutsa bag ka. Tinoita ka test drive chese naisekuru. No. Ndoda kuinzwa ndiri ndega. Ndichinzwa balance kunzwa kuti haufa mumakomba nemapotholes mukuti. So ona kaiwe okamaraka kelunch aka umbodya mfana wangu umbosimba ndovana norwa test drive ndodzoka fast. Thank you sekuru. Hey. Aiwa chitai zveni test drive yenyu. Rovai mota. But mukurumze kudzoka ka sekuru. Ndodzoka mai manje muzoko ndodzoka Sekuru dzoka ikani. Sekuru dzoka ine mota yevanhu. Maiwe. Madevu, ko motikari iri kupi? Asida dzoka nanasi. Tsvaga mota yangu. Iwa. Sada kusungisa. Iri. Daddy Godi again here. Ne first day babasa iwe maiwe yowe. Ndichafa ndiri rombeni yowe. Baba mande pachkoro, baba mande papiro.